taura pakatange nyaya apa zvedzi tati tiri kusakurana babaya pamwe takaona kuuya nechiprofiti akati baba huyai inda kakasara ndiri kusakura akati nemwimi mai acho huyai takasvika tichibva taona chiprofiti chachatogare mukoma nongu mukuru ndiye first born ino vati ndotoenda kugona rejo vakataura kuti baba makanyora mazita edutese mudo kuti kenza mukaise muhari inero baba chakata kuti inini akati hoi chiprofiti chakataura kuti baba oi inini handizi kumutaura kuti muri muroi mwese namai nababa ananyu pane chiprofiti chaari kufamba chiri kuataure kudaro takagara akati tichauya manheru chiprofiti uya wakauya takadaidzwa kumba kwaiyena mukoma namukuru takaenda nababa munina tikasvika tikagara pane mumango uripo mukuru akagwiremo akati icho akabudisa bhotoro rawo akase pasi zvandozvitabata tidzika imwe paitangwa mudzwa asikana akomana ayo mazura nemapangawo akatange kurovere mudzimba mwamo pedu isusu zvakazi rimwe munomise mudenga amwe munoradzike pasi kwese ndozvakapere kuita tatadaro zvakauraye mbudzi asataurai mbudzi zvakazi muroora mukadzi wemukomana ush watanga kutaura enda wazuru uda kuurayiwa iwo enda wauraya jongwe jongwe rawaribika unoburira kuti baba tsima yavo awo tsima yavo asandiye makodo acho ba makodo acho ndinada anodye mushuna basi bambo ndina akati maikuru onaiwo zvetaitirwa zvo izvatanha ndikati aiwa zvishupi zvataurwa kuzi makodo tinada imi mufendurai nyama imade kundya kuti musadurya moendese makodo akaita saizvozvo manheru raakudai takaona mbudzi hapana kungotaurwa kuzi taurai mbudzi iri kuzi yakazaikangwa izi yakandobhoiriswa hapeni kuti opacha rakaiswa epi rakaiswa hatizvizii nyama yayo yakabikwa matumbu akaiswa pi hatizvizii ini hangu pache zvangu handina kundya akadya akadya asi kana akazi matumbu munozokanga mangwana ndozvakaitikepo izvozvo izvo kuzobvapo kumei wacho kazi muende kodhorodwai kudziya takaenda uyu mukomana wanga asipoba iyo wanga asipoba kuzobve kudaro koko akaende kozi mari ndinode 400,000 mari aizi kubuda ba yese vakabvise 200 ndiye mukomana mukuru amwe aazi kubvisa ba akataura mwana uyu abve kumurume wanga abve kumurume wako wanga apo akatora tizi kumuona ba watoziva akuzvishawani kubasi takasara ndeiti mushinga kuti oraiti mwana wangu uri papi vakazogara akazofona kuti baba ndiri kurwara haugoni here kukwire bhazi uripi ita pay forward mari ndinozokubhadharira akati hazvizikuita ndikusura ndakaii mwana wangu akazoya na 1 o'clock dzousiku azoite zvekutiza pamuprofiti ino paakanoka dhobabacha anga asipo ndakati ndiye andikazi ndimi primu ndakandomuti ndiye kudai kwauchema mwana wangu aite katokotoko asvipe kuti tsva wanga uripi kwakuchibva atsanangura handizoziva kuti ana mukoma ndo zvandifungira izvozvo izvo kuti anga ndidai kundipe chiprofiti gama murume wakati ndimbondipe mwana chimbondipe mwana ndikapa iye asati auya mwana wakazotomutorawo izvozvo kutore kune baba acho kuti mwana ndode mwana asi nhasi unova kuti handipupuriri zvemwata kuti unozi hai akabata asi inini handina kuzviona handizvizivi kuti akabata akabata inini ndo panondirwadza haasvikipo naanawa uyo akataura kuti tiri kuda kusangane kuvonini mukororo mukomana mukuru mbuya anoroya ese anawo hapana ana anosvike pambangu anoda kuti mbuya anoroya pane tumwe twakadai musazoreya ana arimo hatindyi sadza rambuya akazi anoroya zvakanaka oraiti mai inzwai mhama yazwama zvenyu zvese zvamataura chakuta hatiwirirani takatopatsirana kuti vamwe vari kwababa isu tatiri tiri dai tazvimirira tiri tega kufamba kwetiri kuta tiri kubata vana baba pese petiri kufamba ndo nyaya yo takanai mune muchangamiri hatina kugara zvakanaka kuti tipinde mabasa unogona kurwara kana basa ropera kufamba nongo kubata vana baba ndo nyaya yo changamiri muri kubata vana baba kuti vakaromba here kana kuti musha mune ngozi irimwe munhu wakaurayiwa wari kusarira kwamuri here kana zvakamira sei urombo hwava wakaita vana baba vakaromba tena vese vari vaii
pane wa mangari pane rimwe rine chekuwedzera basarira kana kuti wedzera ah ndiri kuwedzera ndichiti kwese kana ndingari ndiri kubasa ka ndine tsaona dzandasangana dzakona kwete 4 ndichifamba ndiri kubata baba tapi acho baba angu iwo akagara kwemi awari ari kukupesera iko ari kukupedzisira alright go nimwe mwesha kutaura here Aibu ndo siki angu kuti ana baba kana ukaende kubapari kuti ngatigadzise zvinhu andauta ndi tongwe mwana kubereka baba. Ndi huko dzireke dzino zvinhu kira masaya. Ndotenda. Hai. Ngira ndango pinda pano ari pakata. Mwaiona here yari riro muse unge putika. Aizwa. Chibamba machizwa. Eh. Munoti kuti ite zvirutaura vana. Ah, ini nyai ndinganga kutaura ndiyo pakutanga kuyakaita. Nyai. Wari kunyepa here kana kuti wataura chokwadi? Nah, ini ndinoti here kuti kunyepa ini. Taura ini. Eh, kuti handisi mukati mwenyaya yakadaro. Nyaya yakatanga pamumbapo apano, nyaya akaunze muprofiti waakaunze pamumba pedupo. Akatume uyu iye watange kutaurawo kutume kuende kutaundi kuende kutenge mapanga ma 5 matsvuku. Akatsirwe muruwanzi mwangu. Akatsirwe muruwanzi mwaya akatsirwe mumamisha mwawo akomana ini ndikataura mukoma kuti munoona zvataisirwa ngaana zvii hazvizi kunaka ba aita mangare nyaya iyi takuende kotsirirwe mapanga isusu mumusha mwedu zvetisati takamboona aita mangara mukoma akati aa madzinyarare ndikati asi zvichazodari kutaura sematauzire zvaakuita ndo maonero endinopaita takapawo maitiro akaite nyaya yacho pakutanga payo kusvikira izvozvizvi akomana atitekesani nawo iye mukuru wacho unosenza kwaanosenza kugona rezvo akandouya kana baba chaiwo haachingamidzi kana inini chaiwo kwaanditekesi kuti izvozvi nasi unokutaura kuti atitange kutekesana pana zvingaita here vana asikamhorosani naana baba tondozozwa ngepasaidi anai ari kutaura kuti ana baba akabata-bata nandizivi kuti chinozokubata-bata chinyi ba imimi nevana venyava munowirana here navo vari vatatu iona hatiwirirani zvingi kuti haasi kuchingamidza chikonzero chekuti wasa kuchingamidzai muri uchiziya here ndo chetaakuzwa pano chechi kuti hazi baba aya takataura kuti tinovataura kuti ngatifambe pane zviri kutinetsa ari kuramba idare here rakuti murimo makaromba kana kuti wana wenyu ari kuti makaromba vana iona imimi nomumwe wenyu muri kuwirirana hero mukoma ndingarekera kuwirirana mukoma angu tinowirirana tinowirirana irai ndirusikaneko mukoma irai mira henyu pandiri kubvunza bataisenza ndezvandiri kubvunza ndiri kuzvibvunzira chi avo vana mumwe imwimwi muri kuti hamusi kuwirirana navo muri kuwirirana neuyu umwe uri kupumhwa futi mukoma vana venyava vese vakaroora herao vanakadzi vakauya vachiti baba mumba mangu mune zviri kunetsa ngatifambe mukaramba kofamba vanoti muroendiyani anotaura kuti zvinonga zvozi ndimwe muri kundirambira baba ini ndati anoti muroendiyani ndi baba ndozvaari kutaura ndozvaari kutaura asi zviro zvacho izvozvizvi hazvisipoba imwimwe hamuchati asiba zvaari kukutaurirai kuti ndimwaro imwi mwakaromba imwimwe ka chiitai kuti ngatifambe muzvichenure pamberi pavo izvo sezvo taue pafokona munoda here kufamba navo zviri pachena gudu taurai ndizwe mukoma ndisati ndataure kuende kuri ana angu ekubara amwe acho ari panapa vanavo ndakatambura maningi pane ari panapa ananyu anangu pane ari panapa mese dzinza racho resengaruye rigare mukatumu ndoda kutaura ndichikuonai kuhwanda uko pamwe hakusi kuhwandapa asi kuti mazita atadaidzira ndo arimo mugiraundi uye umwe naumwe nenhunha dzake hapana anobuda mugiraundi asina kutaura uyai mwese pamberi apodzidzikamisei chizwai ndimutaurire vana ndii ndakabereka
Hapana chewano ndipa. Aya boys. Right. Wano ndizonja. Zitariri langu nezonda James Masia Gurima. Andidi kutaure zvakawanda ma. Ndo dzoka ndo tsumuka kana kuzvura kuna Gurima. Madzizwa. Ah baba na kutaure inini changu yamiri. Inini ndiri muroi ndakaromba inini ndinoromwa kuti inini ndiurai une kana kuti akavhiringo kubasa kwake munhu. Yo no senze gona rizvo. Akavhiringo yengedzo uyo kwati ndini ndakurwa. Munga mo inini pendiri pano kuti gona rizvo. Rekuroya. Inini pendiri pano apo kurombe kwari. Inini. Hava uipa umba bangu kana kuchingamudze mukadzi wangu uri pano apo mudzimba yangu uri apo. Ngunda murangwa uyo. Hava uipo vanoti zvekupendera mwo kuchinje bhandi kobudi. Inini ndini ndakaberekana. Ndoto ndini ndani sikazi kubara. Changa mili zvira zvine ndakabara asikana beta haikona boys kunditsvinyira ini kutsvinyira ini kuti ndamuroi ndinda kundikunda ngagadzire mare tiende ndobatwa ini kundinoroya kuberekana kuuraya inini manje Rapeza, ndiri kupopote kwari. Ndiri kupopote kumuri bachanga mimi. Alright. Ii mwanga muri mu. Pamusoro changa mimi. Pamusoro ibaba. Pamusoro ibaba. Pane mubvunzo ndiri kubvunzai. Akomana aya ari 3 ari kuwirana. Oye kwamuri. Oti baba ngatimbofambai pazvitambudzai mumusha. Imimi moramba muri kurambira chii handisi kuramba beni akauya ri nemari yacho ichidzingati kunye pa manje hana kumboye kutaura kudaro kuba kuti baba ngatifambe pana zviri kundinetsa akandouya echitaura ngezvekuti chaaka pa akaunzi muprofiti zvikazi ndiwo akomana imimi kutaura inini baba munini baba yenyu ari kuti roya kuroiwa ndi baba pakudini zvikazi ari kuti roya akatiisire inini ropa muhari iwako mana nyaya dzao ngedzekutaura ngemaprofiti nguva yese haagari paomba basarawo ngere kuende kumaziprofiti anobve ikweyo taakunetsana hatichekesani nayo I'm not sure. I'm going to go to the house. Chaka konzeresa kuti anga achende kuna vamwe vakadzi chikusei chisei uri mukadzi ndokunetsa kwazvo urusei mai kwanga ari kuita ndokunetsa kwazvo kudanana kwamakaita vakanga vakakuchiya kuti mudanane muite mhuri kusvikira pakuroorana kugarisana kwamaiita ndofunga baba akangoti kungoroorana muchitizira kana kuti muchienda kumba kwake makatotanga kutonetsana kana kuti makazonetsana baba musoro ndo dambudziko iroro I was able to get a family.
wari dhiriyo babu kusacrifice audi kana kuri kufaka gaizika isu staff ngatifurirane ngatifire dumhuri yese isara yachirarama tafa isusu munofarwa kuatenda waruma hakuna musha usina ngozi hakuna musha usina chikwambo tichinge richirarama hakuna musha usina mhepo asi mhepo dzine matairirwa dzinoitwa mhepo dzine mabvarirwa dzinoitwa ngozi dzine maripirwa dzinoitwa ngozi haipiwi mapiritsi ngozi yarisi kuchipatara kana kubaya jekiseni piritsi rengozi ipfuma koripa zvinhu zvopera vanhu vakaromba chinozviziva kuti hamufi mwakambobvumaba kuti mudhara wakaromba chiti hongu ndakaromba kana mudaroma hamubvumiba kuti mwabuda muchifamba izvozvizvi muchipetuka pandino mudzoka muchindipa feedback amwa muzoipana baba chokwadi chapo kuti zveshuwashuwa isu chakadini mabvumira i takaromba isusu zvinotoziziva kuti zvinozvi zvinotoitika zvichiende korewa koti kana muri kuzvibvuma imwimwe kuti hamuna chamunoziya vana vari kuti makabata abereki fambai nevana muzvigeze pamberi pevana fambai muzvigeze uye ndoda kukubvunzai vana baba pane mwana musikana akafa mumusha ndizvo ichokwadi kuti munovanozotinzi hanze aidzoka pamusha imi ana samusha makambozwa nezvazvo here kana makambozvionandiwaizviona ini ndinogare paumba pacho pangu ipo papa handizi kumbozviona ngai ngaiwo waanotaura zvakanaka ibaba imi vamuna kuzviona ehe but ichokwadi here kuti pane pamakazotaura muchiita wakomana ngatipinde mumba mese ndonokwidza maoko kuchikuwa ehe ndakazvitaura maizozvitaurirei kana vamusina chemamano handizi kuchizviona ba ndaitaura iwona aripo kuti tigadzirise kutaura akuru asi nai baba ndingakuti apa bvisa torai fosho rombvise tsvina i pasina tsvina i kuti torai baba fosho bvisai tsvina iri pamberi penyu muri kuti iwe imwe handisi kuzoshona ndiri kuedza kuti imimi pemaizova tingatipinde mumba tigadzirise chinhu pasina chinhu chiri kunetsa asi mama ako atingatipinde mumba ndone kuombera maoko ndiri kuchikuwa mugadzirise zvinhu zvemaida kugadzirisa imi muchiziva kuti musha wenyu wakachena zvii zvaitauraya kuti haitiri kuone chakadai chakadai unogona kutaura imi mamuda kugadzirisa zvinhu zvaaitaura kwete zviripo ndaide kutaure zvaakataura uyu utaure ikoi kuna akuru edu kuti ndiri kuzwawo kuti wakashayikawo wakaone asi wakadini wakakuwadzwa iyo kwaanga akaroorwa ya wakatsike chitsinga uko ndo chakamuuraya zvakanaka uyu musikana achifa asati afa pambonzi une mashoko akataura kunemi baba mashoko akakutaurira ngeanotudii wakati mosara muchigarisane zvakanaka ndo zvakataura vanzi nemwana musikana sarai muchigarisane zvakanaka ndikataurira vanhu vari panapa kuti musarwa siyanai nezvamuri kuita zvii pachena tanga achidii achirwa so ndaakuda kumbobvunzawo kunemi baba kana mwana musikana aizoti sarai muchigarisana zvakanaka wanga aona kuti vanhu hamusi kugarisana zvakadii konyaya inge riyei yaitoti mutadzo kugarisana zvakanaka handina zvenazvo ichokwadi ngatiende ikwe kwacho ikwei izvo zvaandisi kuramba ndati ndapotaku musasaye kundioni kundibvunzisa maningi nekuti ndamutaura kuti ini ndine chiki dziri pasaka baba regachiki dzenyu idzi iwo ngagadzire mari yatiende chizwai pamusoro yamagadha pava chokwadi chiri kungechekuti kana muri kutongwa dinga mauye kutongwa buda kuye kutongwa saka kana muchiti imimi musasai nditaure kudai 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 chemunikonyo kuvhara chinhu siyai magadha uyu ikozvo mudare uyu handidika ndirasesori atori nyaya dzake musamuvharaba orit ngaatauri baba mukati inini mune chiki maakuda kuitira dare here chiki asi kutire dare bachiki o saka konini chiki dziri mwendiri badi chiki dziri memuri ehe handizi kuchaya munhu ba zvakanaka chiki dzenyu dzaminadzo regai ndimbomutaurirawo ini handina chiki but ndine vision endinayo vision endinayo chinditenderai mandaurira mune chiki chinditenderai ndikutaurire vision endinayo taurai vision yangu inoti saka munofanirwa mune mugara ng'anga dzatsai murudo mhanya kuenda kunga inini
kuite mugaranga inini kana kuti ninga karomba inini warumeka warumeka inini kwakuite mugaranga wekuti ngewekuti chinzwai baba sei ndadaro chinzwai baba ndanga ndikutaura izvozvo kuti musakasika kupindwa nepfungwa yekuti kun'anga handi mandizwisane kana mama makakura musikaiti zveng'anga mumusha izvozvo ndandongo kubaika indika kuti bedze kana muri kuti hamuna budambudziko mumba sei muri kuzobvuma kunzi nevana mune matambudziko imota asi ngatipinde mumba tiombere kana pasina dambudziko imi muri kuona pasina dambudziko is no need yekuti muombere thisame nanhasi imi muri kuti hamuna dambudziko but muri kubvuma vana vachitaura kuti tototi ngatigadzise zvinhu ngatifambe asi nhasi mauchiti ngatifambe togadzisa chemuri togadzisa mumba musina dambudziko chii ndivo zvaari kuda akaiona saka maona here baba kuti saka ni nhasi uno ndaane simba rekuti nditi yesh baba kana imi musina mapowers enyu imi mbaba ekutaura kuti vana chirumbo kunetsa ichi chakambotanga kuti imi mutadze kutambira zvichemo zvavo kuti munatsomboongorora kuti chiri kunetsa chii hamuna kuzviita vakamhanya kushandisa chiki dzenyu dzematauro kuti munadzo idzi chiki dzemakashandisa dzakapa kuti vana vafunge kuti baba dzawaizi kuvhunduka chatikwatara hunge aine katurike handini muri kuona asi baba imi muri kuti handina chinhu handi muri zviona zvamuri kuti handina chinhu ende vana varega ndikudze vari kunongedza vana baba ine kuti vatya kunongedza chikunwe 1 nganongedzekana inini hazvina nebasa izwai baba chiki dzoenda kwaanofunga kuti kwacho nora ina ndiro ende handisi kukamba futi zvakanaka ehe zvatopera handimbodi kutaurirwa zviro zvakadaro zvakanaka ibaba imi hamudi kutaurwa zvinhu zvakadaro but pane mwana musikana wakafa wakasiya kutaurirai mashoko anoti sarai muchigara zvakanaka saka baba muri kutedza here mutemo makataurwa nemwana wenyu murugara zvakanaka imusikana yanani nevana vacho iona uruti ini ndinyengerere mwana ariyo ndakabereka mirai ndimutaurire nditaure mwana uyo ndakabereka inini ndozvifuma kuti mangwana gogoko baba pacho inini ndozvemuriro kuti nditaure iona hawi pamba pangu ba inini ndiri baba akabereka inini uchinyengerere mwana inini wendakabereka warume taurai zvakanaka nevanhu ana andiri ndakabereka ichokwadi asatsvinyirei nini vanhu mukadzi wangu uri apa ichokwadi nai baba mukaita chiki munobuda musina chinhu mukaita chiki munobuda musina chinhu ini kana mukazwa ndichikutaurirai kudai zvine vision yandiri kuda kuti mugare makapika muinayo hani mungona ini handisimbori mwana wenyu asi ndoda kuzvitora semwana wenyu kuti ndoda kupai vision yekuti muzive zvinenge zviriko ndiri kuti inini rega ndimbokubvunzai mubvunzo uri wakapusa vana avo nevana avo ndovamai umwe chete ndimai umwe chete asi muri kuziva here kuti zviripo pavana avo nevana avo pane kamukahaso nekuda kwei nekuda kwati tiri kuti vana mukoma wakashaisha vana mukoma varoti vaningina havasi kuona musi wanomuka akuona vachazoziva zvemambozwa tichangamira zvitaura neumwe mwana musikana dai kuri kuti kukutengesa regati ndimbotaura dai kuri kuzi kutengeswa uri pamaketi waiswera watengwa but zvibvunze kuti wai usiri kutengwa vision yange iri kutaurwa ndichangamira ngeyekuti unoratidzika zvaigona kunga nhasi atori mumba but chinetso kuva asiri mumba ndopetiri kuda kuti isusu dambudziko baba haridi hasha zvamuri kuita izvi maona inini kuti vana ngevangu mudumbu mutsoka munobereka mhando nemhando imhando yenyu asi kana mukaiudza kuti I don't care ende dai ndakatobereka hangu asi kana kana dai ndakaregedza imhando yenyu hazvitongochinji because ndovakoma asi muono enda ndodangokupai ndounoti changa chakanaka zuro musati mapindwa matare kugara pasi motambira chichemo chine vana venyu mobva mambobvunza kuti chirimboita kuti misoro yavo iteme chii zvichida pamwaoraitirekai ndovati vanopenga vana vavo vari kuona zvisiri zvisina zvisimo mumusha vana vavo vari kuona kuti vari kunetswa mumusha mune mhepo dzirimo mune urombwa iwo husimo masaka maifanira kuvarapisazve inoi mukaaramwa mukati pengerekai pengerekai anoti saka ndizvo saka nini nyaya yangu iri kuti imi mama zvoona inini maakuti ndandati ngatipindomba tiombere maoko maida kuudza midzimu yenyu zvematarwa nevana asi makatadza kuudza midzimu yenyu zvemakatarwa nemwana wanhu nezuro wakazotofa sei makazara muchigara zvakanaka nhasi uno hamuna kugara zvakanaka nawo vana vacho midzimu makaiudza yaro kuti hatisi kugara zvakanaka
samu kangoti ai zina mchaduti mundi vuza zvakanda ba ndakuda kutongoenda kwemuda kwenda alright muda kwenda kupi Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Saka isusu anti kuuya ndakatofonerwa mari mwezi ndiri kunyanga ndokwenu kwendinobata bata ndiri ndobva ndauya zvikanzi enda kumba vana babada kwenda kudare kwani kwa mambo chigodora woende koomirawo nawo inini handisi kuchenesa vana baba andiri kuti pakakura iona zvine zvaitwa kare kana vari kuda ngatifambe handisi kuachenesa handisi kuati vari right kana kuti vari wrong ba wakomana awa Wakoma. Ngawauye zvakanaka uchikukurudza vamweni wese wana tete variko chii. Alright. Mukoma. Chekutanga ngechinoti une manyoka ndiye ngarare kutoka. Wochi chekutanga. Nazwa. Endo wakoma pano pendodo kuti muno nyepa ini. Sure. Ndo kuti muno nyepa. Dare richizi. Muno nyepa nekuti changamira asati asimukapa abvunza mwana musikana akati takabva kumurume nekunetsana kwangu naye nekuda kwekuti waiwa nzakati mukoma muno nyepa anyara kutaura mukoma muno nyepa kutaura anyara kutaura imi muno nyepa waifanira kungotaura pachena ena kuti wedo akandibvisa kumurume ndeava noti kumufida mashoko enyu amunoda because iye wataura ake akabvira kumurume changamira tombobvunza Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Saka zvawa uya uye ko bombera ko vaita. Nana baba tirutadza kutaura richiwirirana. Tikawaudza kuti dzine dambudziko rakadai havasirupina mukati mwedambudziko redu. Chichidaidzirai vana baba mumboedza kutaura navo sedare. Dzasaya mora nhasi takudaidzai. Zvaende kondinakidzira pakoti hapana wamanikidzwa kana kunyengererwa pamusoro pakati penyu kuti mufambe nevana. Madai mimi pache zvenyu kuti muzvichenure pamberi pedare pamberi pemhuri yenyu kuti vanangu woye hatina chetakaita pemhuri ba muchatobatawo zvimwe zviri kunesa zvakaitwa nemadzibaba enyu zvamunokwanisa komirira kogadzirisa kuti zvinakire vana venyu zvekuti pamuchafamba muchionekwa makachena imwimwi mapundu enyu anoende kodzika pane vana vavo kuti zveshuwashuwa mhepo idzi ndo dzaikonsa kuti tisawirana nemhuri dzedu Wanari mobatana nevana venyu ngatichigadzirisa maproblems edu takadai. Muchiona vana venyu ava hakusiri kukuwengai kwekuti vari kukuwengai pachezvenyu imwimwi. Kwete, vairegere kukuwengai kare nei. Tiri kukonzeresa kuti vakuwengei. Zviprofiti nenana chiremba zvinotinyepera dzimwe dzenguva. Kana zvatinyepera zvinokwanisa kutinyonganisa mukati mwekugara. Kana zvadaro isusu vacho pachezvenyu tazvoona ndozvezviri. Ngatichibatana tichizvitsvaga tizvichenure pano umwe noumwe wedu. Shamwari handina chendakaita pouri. Iyewo gutsikana handina chendakaita pouri. Iyewo gutsikana moregererana mogarisana zvakanaka. Zvichireva kuti kubva kwamuchaita pano muchiende kofamba kuti muzvichenure. Muchidzoka pano nyaya haisati yapera. Pane nyaya dzatobata dzinokwana kuita mbiri nhatu. Pane nyaya yekupumhana imuda kuti muende mochenurana tobva panyaya yekupumhana takupinda panyaya yechipiri pane nyaya ichaenda kobuda ikoko kana mwabatwa kuti hamuna kuita zvinhu zvakaita saizvozvo
nezvinhu zvemusha zvinoda kugadziriswa. Toiti baterekedza nyaya mbiri. Takopinda yechitatu. Nyaya yechitatu yakopinda yakoti mwimu muone kuti tikuite counseling muregererane. Kana zvichiita kuti vana vanokuripira pamusoro pekunga vakusvipisa emastainisa vabereki vanokusvipa vanokuripira iki. Muvabata sevana venyu. Vana venyu havasiri kuwenga imimi. Vari kuwenga mabasa evari kufungidzira kuti ndiwe makabata. Mabasa ayo akabviswa pamuri vana venyu vanokuda semadireva ekuita kubva pakudiki kubva pakudiki wamusha wabereki. Zvinhu zvakasununguka wani. Mungarwadziwa here naipapo kuti mozvichenura nemhuri yenyu. Hapana chinhu chakashata. Batanai zvichende kore vakoti mukati mevana venyu vese havasiwo vese vari pana pamwe vasiri pano vari mukatumwa watotaura shona ndatode kutozwa ngeuyo mufana akagara ko ndatori pakati taura kuti hainini upenyu ausurudzira zvakanaka mwana mudiki hake asi haana paangapinda ari ega kana achipinda uri kundopindawo kuti awa aine simba rekutaura hapana mukati mwenyu umu tinotozviziya. Mutori namwe akatobata nemwe mwana baba kana mwakabata. Mutori namwe akatobata kukuwa ndiri mwana mudoko azvino kuti handibati ndinobata kwakwete kotungamidza iyo mudhara mberi kuti tikafamba urobatwa iwo. Indakaromba mwana wako ndiri mashure. Murozero zvinoitika izvozvo. Na zvinoitika. Ndozviro kuti mutsvake. Muchizvitsvaka mapedza handikusima kadaro ndoda kupurunai. Murofarwa kubudisa mudzimo musha mwenyu. Mama siya gurimu. Mudzimu wenyu musha mwenyu kurongerei marero nedzinza renyu upenyu kwenyu. Ndiwo wana wenyu. Mwera mwagezema wako pamusoro pewana wenyu. Ndatira chenjero zvino wenyu vida kutanga kufamba. Mungadirambi mungarambira nawo nenini here ivo baba. Handirambiwa. Pakajeka. Ndakuda mari yekufamba. Ndoda 300 zvaka. Nas mugo mwatobuda. Ndoro wakume. Azvisina kushata upi. Une manyoka ruzaro wagara kudiwa kudiwa zarora uya. Pasira nae une kondo nekondo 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 nekondo. Vana venyu vekona mai. Cheuka kuti mumbotarisa uko. Taura izvi. Mwatora kuti sematora mai. Ndoro maboys. Taura izvi ngemukuru wangu. Wanati ripo 3838. Saka tinofanira kuti tito divertirana pa 300 yacho ngoti kana zvanaka zvachanakire munhu wese. Yes. Nekuti chiri kuitika kachautika awa kuya kovaitawa kuuye kobombera kubombera vasiri kubombera pachezvava nemhuri dzavo vari kubombera padzinza rese rababa wenyuimi zvinokwanisike kunga zvakaitwa kuna ani vaba munini uninginewa baba wenyu baba mukuru mwana vava mukuru mukoma baba wenyu zvoende koti kumhuri idzodzo zvinoende koserwa kwemhuri imimi nekukura kwedzinza saka muchinge makadai izvizvi magarire munenge makaita hamuna matairire munoita mhepo iyoyo asi mukaende kobatana vana vababa wenyu imimi muri vairi imimi makotarisa nokoma nemuningina mhuri yako muningina mhuri yako mukoma toita sei nayo ngatirovere hoko mhepo dzisapinda kumhuri dzenyu zviri kuya zvakwana bamunina ana mukoma namudhara wakoka ngezvimwewo izvo ngatizvibvare zvigare zviri ikoko hatira chetinoziya idzinza rakura. Saka chirenge chiripo chirenge chiri chekuti mubatane vana varipo 8 divided by 3 ringeri 340 $40 ndemupurisa ndichakutumai naye mwenda munozvitsvaga mwoya mwendipa mhinduro musi wa 31 totangira ipapo tichienda mberi stage by stage kusvikira taende kuita clear up everything togara zvakanaka tine dzimwe mhuri dzakawanda dzaiwa dzine dambudziko rakaita seiro riri vamwe takatora nawo gore tiinawo mudare munomu tichifamba nawo bhijara bhijara kusvikira wakazobika doro musha mudzimu kwakuburisa mudzimu mudzimu kwakutaura kwakurongera mhuri mumusha mhuri kwakugara zvakanaka ndikwakadare kanaka randokashora wachindokaronge karedareke nhando asi kanange kechitogadzirisa upenyu hwamwana zviripo chido saka ndati paya vakuru vangu vechekiti chekiti jaketi hashangadzite shoma hashangadzite shoma dzika mai tagai chikonzero chaita kuti musoro uteme kuti chii chaita kuti mwana wangu andiwenge chimbori chinyi mwana wandakabereka dai ndanga ndisingabudi mwana uyu ndisina kumuzvara ndisina kuroora mai wacho dai ndisina kushupikira pakubva pamishonga yendongorongo pagubvu everything dai ndisina kumendesa kuchikoro ndingabereke mwana wakuendesa kuchikoro here inini
Baba chikamu panisha kufika nepe kurara. Nasuno ndo mshunguruza. What is happening? Let me find it. Find it out. And it. Those need a mbereki. Mwishi msaga. Mwana nipa rukumende mwepo pangu enawe. Mwotsira. Mwepo aisha pindi. Mwagara shakana kane muri. Pangu wapa enida mzikwe. Ah, bana. Baba ne wana. Ndrugisa mzeru nyararu. Kubapa ne zino nguwa. Darambo watu kongwe. Darambo waru ungwe. Darambo watu wara mazuka sina ufanira. Watu wara sina kunaka kuno ungwe. Watu wara kwenjiri. Tuta kuti mbude panze. Mugaraba sine muri enyu. Muru nyararu. Muru ngere muri pangwechete. Wana tondi nisu. Watu wara wani hedi menizwa. Kati vise mari. Tonde kuenda. Tenda kuti mbuba maenda iso. Mwoto buda muenda. Mwuzi chaga. Mwuzoka enyu. Mwugara umba kwenyu. Mwuzi ya msua 31. Mwendi pa vinduro pata. Chibatiso, kuzitwe, baundi ge, bandu garanda karindwa, nema wandra kata maprise, imi mugone kuzomupe, mkuzomutu, uyato kubadara pefoto, oya na usiku, nema wandra kata maprise, ana mune nyepe imi. Tangu taura chini, chino siche chokwadi, ndino zizauti panoetika chino, mununo tutsira shuka, nesa uti kushikanya nisa, kutinyaiba atike, andiskuramba. Chokwadi chino kechino tu wanumakanga magaradare kumbakweni. Moga mafunga kuti sakati chaso noti apati chaso noti zvekuti kana mwanoyo wabvunzwa nachanga mbire pakutanga akati taura chakabvira kumurume. Are you sure kuti ndobviswe kumurume wangu ndode? Ndopiwa chiprofit. Imi baba na mai kwatodai. Kwatofuke makadza. Baba na mai. Muzimbabwe munomu. Chiprofit. Tikatsvaga kuti unoregister pi munhu unonzi profita. Wakauya kumba kwenyu akaita basa. Kune zinipa, kune yuda sisa, kune zinata. Kwa utara tuwakanda ni mwana wenyu. Kune raso seche ni magaso taura kuti mporofito wakwa mba kwenyo. Unozi ningi. Waka uya, waka tola mwana wenyu. Ano mno nyepa. Iyo mai, mawanila neta muri enyu mari. 400,000. Musa torani manyepo ba ekugara magadzira soko rekuda kuzonyepo. 400,000. Oh, ndikozoreka panotorwa chinga. Isu tete chibata. Kuti which type of profit? Saka hadzini paengeta mari kana zinata kana Judas Caesar. 400,000. Pana apa pana, kutuwa naso 400,000, tunomuka taka fenda. Apa. Enda, asina pass out ipa hitu kwa hii? Pansoro, kichana, ibo kutuwa, kutuwa kutuwa. Mazira enyo akifaka. Baba angu ili na isenja jube, yoko wa isenja. Mazwa. Akata ole kutuwa apana shende haka itaba, ende apana shaka itaba, apana zinu mbona. Icho kwa? Apana. Ya ma clear ipopo. Apana. Pati ya, mimi baba. Ya mzimu wangu kutimune ungozi kwa kutimune chakati. Icho kwa? Baba. Ipo baba matora chokwadi. Endi baba eni haka kutora iso shoshu. Endi mruku mateza mashoko baba eni. Kwa mashoko ima na msikana wenyu. Wakukuza yodi sarai mugare shakanaka. Makama teza eri. Mungu gare shakanaka eri. Apana. Ano mune nyepa eni. Mungu gare shakanaka. Mungu gare shakanaka. Ok. Makumbuka, mutori nehasha yekuti pamba pangu pakaitwa zvakati. Asi dai iri nyoka ikaurayiwa pamba pako ndimukoma ako.
Wenga kumbuke. Dope na botara unemanyo kandi engarare kupi. Kuto. Aito fungi tiro wakuti tiku protecta upangwe chete na na mkoma. Asi na ude kutoka panyachi poro fita pepe. Because makata tochi sungisa chatora mwana mskana. But dependendo kutora panya matoroti. Wano. Nenzara ufini mamine. Kata suni mamu siri kushida imimu. Maizo hile. Kati nanzara. Mai hile hii. Zakoza. Chizwa agari ya na baba. Asine kandi chito kubatira hii. Baba. Inini ndao kusaidile kuchiporo fiti kwacho. Jilipa chena kutipakanga pato wanya ye mzimu mshame ndo wakabigi sisa sadaka ilu mkawona wanu wajika nyama achizu msachike mafoto posono choro kwa hapana uro ya hapana uro mga inauye sadaka hapana uro pale na uye kutoti imuwa makato shitendera kana risha ira doto garapa munu kana chiri chiparupili ya doto garapa munu makato shitendera chika gara. Kuti hilo isadaka rinozi bigai kudai mubike kudai mozoti mabonzo acho amano vati agarapa machira temai munhu acho ne mabonzo anotai kukandwa anotai kukandwa ozojore wakawani zvoenda kumvura zvinorasirwa mumvura asi dai kuti mabonzo akazozwai ndazozwa mai muri da kwedza mpenda anoti anhu yemwe amusikuwirirana. Mama muda kwetu chaga problem kudazi ropa rembuzi ripi. Imi, mbuzi kaure wakwe wae urari wandoku nosare ropa. Amen. Na endo chika kune rope. Mbuna kwetu kazi raka mwaka problem pasina baso. Waka ure mbuzi, takazo chika nyame mbuzi, asini ni ndakaramba. Waka ure huku, padinu mbo funzoni mambaba ya huku wachaka iskwe. Kana huku ya urai waso, shiripa chena shoti mambaba tulesa kubini. Kana mbuzi kaure wandiku ure mbuzi kutibune ropa kuhicheka ure. Ropa nchori nodo nabasi, shirofu siri. In a Mugadota, this is a little paracha like SKP, even group of water like SKP. I see my Anna and I. I have never been a Baida Mutsikora Pinda, Pamurienu, Yemuono, Murina Mans, Yakabata, and that's the Tower of the Baba, Panashiriko, and the Munovaf. Asina nasi, muri ino taura kutazi sisi ya kasonga awo otoka, ateta, awo kutoka mumusha. Oba muna kwa ona, odoma kwa ona, ene nanuba pembezi. Mrona, jichina munoyo lingi nekubata bata hapa ne hanzo zeo, that's why mai uona. Muru kwa nazo shirikita. Jichina yu ndu hato nesha haka ita. Muru kuzwa baba. Saka nye hii riponde kuti baba, chiki pasi. Yes. Kuru baba pa mso. Kuti mushikira pa stage, kuti muone, muono kuti, seiva na wali kumboti, teta hii toka mumba. Hii musi na utila maka awa. Hii mimi teta ka sire mima shoko. Ano sire hae. Asa ya nduwa yonani. Aizia oti tetaru toka. Jichina vanava, waka blind wa mind, nechiporo fita. Because endoza atiru wa profita. Kashinji pese pane mare, ausha hii chunodi. Eee, mutemo ono taura chokwa diso, kutimbu zino, kapi yaka sungiri kwa. Ndozo taura chishona. Asiti nozo kanganu wako kutimbu zino, fane tambu yaka sungiri kwa.